Kwedu muMabuja tauya nodzanyasi nhau zuva rechipiri mwedzi uno waGunyana. Tiri kutanda nyaya ichangobva kuburika makuno yano kwaigurukota rinozvinoitika muSouth Africa Aaron Motsoaledi agobvumidza kuti vanhu vemuZimbabwe vari muSouth Africa vagare kusvikira kupera kwomwedzi waChikumi gore rinouya. Kwai mwedzi mitatu yawedzerwa pamapepa avo awainavo ZSP kwaindokupedzesera pachiri bimwe ichagopuwa. Kwai awedzera achiti vanhu vaboye nguva yokuti vatsvake mapepa anokodzera nawo kuti varambe vari muSouth Africa. Idi vazhinji vari kuita kufara kureketa kuno. Tichidzoka munyika medu, kwai izvezvi wapwere kudunhu roMashonaland yomadokazuva wanosvika 113 wakapfa vachigwarashiwa nechirwere chegwirikwiti. Zviri bagoziva kuti sei zviri kuramba zvidandi ivo vanhu vari kubayiwa nokubayiwa. Idi pakaita kunyangariwa, idi vanozvikona aiwa ngawaite tusvinu zvipere izvi. Nyika yedu yeZimbabwe kwairi kuvhiringidziwa nokuchinja kunoita mamiriro kunze kureketa kuno kwatoita kuti mhuka dzinosvika 2,500 dzichinjiwe kwokugara madzinogaramo. Izvezvi kwai nyaya yenzara ndo yaakuvhiringa vazhinji zvokutoti mhuka dzinoramba dzichizopinda munogara vanhu zvinokonzerapo kare kuramba vachinetsana vanhu nomhuka. Idi zvakatoita kuoma kuona zviri kudari kumasango hino kuti vanhu vari kuita kupona nei makuno yano. Mutungamiri wenyika yeBotswana ari munyika kwamazuva matatu aenda nyasi koparura zviri pamutemo mutambo warimi weZimbabwe Agricultural Show. Ipapa agoenda asi vanhu vazhinji watosamisika achireketa kuti waZimbabwe ngawauye hawo kunyika kwache anovada. Ipapa vanhu padandemutande wadoka vari kubva waseka hawo wachitoita muyembe chaiwo kuti kwai tiri kuuya mangwana chaiye uchisvika tinenge tichitosvikawo. Idi zvakaita kuoma asi ndo zvaareketa. Rekai tigoona kuti anechinja chere maitiro kunyika kwacheko nokuti kwagara kunotonetsa kuenda izvezvi. Tiri kufara kuti kwai mumwe mudhara hwarawa yakagwarashiwa nokukuwadziwa makuno yano pagoita zvokukubiwa vanhu parariyo CCC kuGokwe kwai abatsirwa kubhadhara mari dzomushonga anochipatara novamwe vanhu warivo CCC Diaspora Network. Tiri kuramba tichivatenda nokuita kwawoku kwayamura mudharayo. Munyaya yashamisa vazhinji, wiki rechivhayo uya weIntratec yakagopuwa makutukuto mari yokuti wake gwenya romagetsi ozuva kuGwanda. Kwai agototi hurumende iri kufanira kumubhadhara $600 zvomari yokuAmerica kukambani yache. Ipapa arikuda kubhadharwa asi paribe kana chibodzi chaagoita. Ari kutoreketa iye kuti kwai kutadza kutekairako nyaya yacho kumataurodzi mhosva njacheba asi mhosva njo ZPC Zimbabwe Power Company warivo ZESA. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini asi zvinoita kuhwadza izvozvi. Tiri ngedzo mutambo kureketa kwanyasi. Chikwata choYadha chajiwa nochoBhoso kuzvitatu icho chino zviri. Zuva ramangwana kuchatamba Cranborne noHwawa kuvhengere kunhandare Chikenini ichitambawo neNgezi Platinum paruvhevhe makepekepe anenge akaringanawo suno Herentals muNational Sports. FC Platinum inenge ichitatsurana noManika Diamonds kuMandawa. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichipera sei tichigokunyepai. Wari kuteedzera mutambo wechibuku Super Cup izvezvi yasara mitambo 4 iripo yezvikwata zvisere. Kwai ichatambiwa Sondo romusuwo rozuva rochi11 nokusvikira 19 mumwedzi uno. Ipapa kwai Bulawayo Chiefs ichatamba noHighlanders Boso
Dynamos Dimbare yogotamba no FC Platinum. Rentals ichatamba pokare noManika Diamonds. Apawo Black Rhinos kwainenge ichiringana usu nousu noChicken Inn. Arikaiti gone kuti wanenge wachienda mberi ipapa Mbanani tinenge tichizokunyepai. Tiringe hedu dziri kuitika pasirese. Wanhu wodhudhura nyasi muSouth Africa wagoreketa kuti wamira kuratidzira kwawanga wari kuita pachipatara choKalafong. Watiwo wakaita katombo kanyaya ino gurukota rinoringa nezveutano munyikamo, saka warekera. Asi tiri kutoziva kuti wachatorwadziwapo kare nonyaya yareketiwa kuti mapepa waZimbabwe akuingidziwa kusvikira zuva rokugumisira mwedzi waChikumi gore rinouya pakaita kunyangariwa kane rekaiti kuona kuti vanenge vachiita sei. KuMozambiki izvezvi wasimudza zviga zvokupfekera zvifukausu. Tiri kuramba tichizvitenda achiti pamberi nazvo dai zvatoramba zvakadando. KuRussia mutungamiri wekambani yoRussia inoita zvomapfuta dzimotikari apfa agwa kubva muwindo ropachipatara chaanga ari pamusorosoro. Paribe agoziva kuti chii chanyatsoitika kana kuti agwa sei, asi mazuva mashoma apfuura akareketa zvokuti hondo yairi kuitiwa kuUkraine yakanyangara. Eno mabiya angu kuti chichokwadi chere kana kuti manyepo, asi pakaita kuoma. Wabvana waWilliams Serena naVenus nyasi wanga wari kutamba mutambo. Pawapedza vanhu vese waita kusimuka wachirova manja kuwafarira nokuwaremekedza. Ipapa vazhinji wagototi peno ndo mutambo wokugumisira wachatamba wese, nokutoti Serena akuti achazvisidaba zvokuramba achindotamba iyo tennis yawo iyi panopera US Open. Rekaiti goringei kuti zvinenge zvichipera sei. Makazviziva kuti chikwata chedu choManchester United chakakwamura kachikwata kachaitamba nako noZuro noChibodzi. Chakakosha kuti mapoindi 3 takatoyaboya. Izvezvi ana Liverpool vanenge vandori pasi pedu. Rekai tirambe hedu tichienda mberi tichinanaira asi tichisvika basi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Rekai tiboyane zuva ramangwana.